Baba, we're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Tinokugamuchira vateereri vevhangeri zvinoitwa mufundisi Simon Paringa. Tinoparidza Kingdom Message Series. Donzo redu nderekuti vanhu pfungwa dzavo dzivandudzwe vave neunderstanding yekingdom yaMwari. Nokuti nhau yekingdom ndeyerelationship, ukama hwemunhu naMwari. Isinei kuti unopinda kereke ipi. Saka tinokutendai mose munoteerera vhangeri. Haisi nyaya yematransfer kuti uchinje kereke yaunopinda, asi kuti inyaya yekuti your mind must be renewed so you can walk as a son of God in the kingdom. Nokutendai Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Father, in the name of the Lord Jesus Christ, because of this message that has been preached today, may your mighty hand touch everyone that is emotionally having a plan against their lives. Thank you, Jesus. We cancel it in the name of whatever plan that the devil has upon everyone that is here. We cancel those plans. If there be any meetings that spiritual beings are having against their lives, we disrupt those plans in the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ, give them joy, prosperity, peace, and harmony in everything they do. I decree and declare, I prophesy prosperity. We thank you for the evangelist's life. Increase him and increase them. And they shall be increased. Prophesy with my eyes closed and with my eyes open. Destiny is in somebody anointed by God to be your companion. In Jesus' mighty name. Chiprofita chakapera, zva deliverance zvakapera. Kokungoti takapera mazviri. Achingitwa. Ane vanhu kwavida kuti vaende. We all fall short of the glory. Whether unomira zvakadii kana pasina Jesu, you cannot qualification yekunzi muKristu, it's because of Christ. Without Christ you cannot. Kuti Mwari vakadanyika nokudaro vakaipa mwanakomana chakatotanga kuitika kufiwa kwacho. Saka iwewe kana wauya kuzonamata hausi kutsvaga kudiwa, uri kuuya kuzoita rudaviro murudo rwaMwari wacho anotokuda. Iwe unotokatarisa family yako kana business yako kana zvaunoita, maonero ako iwayo anenge anopoluta pfungwa yaMwari. Kana Mwari akatonobudirira iwona sekunge azviite, chaakutotadzisa kubudirira havasi varoyi. Ava vanhu havana kutadziswa kupinda nemajaindi. Majaindi haana kutomboziva kuti kuna vanhu vatadzwa kupinda. Kune munhu wokuti asati aroyiwa asisi kuita. Saka unozongosvika kuti kwaukaroyiwa unosvika bati. So far hapana mhepo dziripo, hapana zviri kuita. Pakazouya mhepo stage inosvika munhu ndeipi. Ndochakarwadza Jesu auya pamonde. Svika monde hauna zvibereko. Ndokubva autuka. Nokuti usati watukwa hauna kumupa zvibereko. Ndozvaakatoutukira izvozvo. Kuti uri kutotadza kundipa usati watukwa. Una ability yekundipa nokuti hapuna akambokutuka iwewe. Kana ndatosvika inini ndipe, but ndokubva waramba zva ndakutokutukira yekuti hauna kundipa munguva yekusatukwa ukwako. Reka nditsambe.
Jesu akauya kumuonde achida maonde isiri nguva yemaonde. Iyo haisi nyaya yemaonde. Aida maonde pamuonde isiri nguva yemaonde. But remember, muti uyu akazoutuka ukaoma. Kuda kuti kuuya kwaJesu pamuti uyu kunokonzera zvinhu. But sei wagona kuresponda mukuoma watadza kuresponda kumafruits. Kuda kuti muti uyu uri kuita maonero asiriwo. Life yemunhu ari pamba ukachiuka Mwari kwaakakubvisa kwafamba newe, challenge yawasangana nayo nhasi hapana nyaya. There is power in your testimony. Kwaukabva ukwakusiri nyore. Sure, vanhu vofamba a journey of 40 years vakuda kupinda woti hazviite mafambirei. Mabhawa makabva ikoko kunzenza mukabva mukauya kuchechi nhasi woti zvechechi hazviite. Aindoda murume wepabetside 38 years ari pa one place svika zvaita. Murume anga akashinga here, vamwe vachiwira vachienda. Akashedzera kuti ini ndoramba ndakarara pano, zvinozo kana zvichiitikira pano ndo pazvinoitika, saka handibvi. Hongu hasati zvaitika kwandiri, but zvinoitika pandiri. Hongu mota handisati ndaanayo, but vandinopinda nayo vanadzo, saka handibude. Zviri kuitikira muno, although zvisati zvaitika pandiri, but zviri kuitikira pandiri. Iyo inofanira kungokuratidza kuti uri padhuze nazvo. That danger inovhara blessing kana yaitika panext kuti isazouya kwauri ijealousy chete. Nokuti vamwe havagone kucelebrate blessing yemunhu. Jealousy inobva mubata. Let me help you. Ukava jealous kumunhu hazvibuild life yako. Ukava jealous kuna someone, it doesn't change your life. Ukarasa degree remumwe, certificate yemumwe, ukaiona ukaitora ukairasa mudini, iwe wahunzi wakapasa. So as long usiri kubuilda wako, jealous ari build wako. Waste of time. Ukatona zvaitika pane mumwe, learn to celebrate. Gona kufarirawo. Gona kuzvigamuchira, farirawo. Murume akaramba ari pabeside, vamwe vachinyura vachienda vachipona vachienda, akaziva kuti kana zvichiitika pano, inini pano ndo pandiri. Kusvika Jesu akatozouya akati tsano machona, vachamakanakira mubve panzvimbo. Ndo zvakanakira Jesu. Akatozouya ikoko kuuya kune senior racho rachona. But chai nokuti paiva nevanhu vakawanda, but Jesu akataura nemurume we38 years. Kuda kuti ndofunga ndiye anga ane makore akawandisa panzvimbo iyi. Saka Jesu chaakafambira apa mweya wokutsungirira panzvimbo inobatsira. Tine vanhu vanongoluza heart at ease. Iwe chinhu chikanzi ndechako, you can still face persecution pachinhu chako. Ask Jesus. Muchinjikwa akatonzi nababa wake kumusoro, enda panyika unoenda pamuchinjikwa vanhu vangu vapone. Auya panyika pakaitwa ma-elections, Jesu ari Barabbas. Iro denga rakati Jesu ndiye angoenda pamuchinjikwa, Jesu kwaakuuya zvikanzi aiwa totovhota. Iwo muchinjikwa uri wake, ndoyo akatodzikira kubva kudenga, but nyika ine nharo mavhoti. Ende wini yaJesu yanga isiri kutamba kukunda munhu ane zvivi usina. Wini yekutamba nayo kuriga kwemhando yepamusoro. Michinjikwa yaiva yemacriminals. Jesu nokuti dai pakaburiswa report kunzi uyu ndi Barabbas, uyu ndi Jesu,
uyu Bharabhasi akaba mombe 4 akahepa vanhu 6 akaita zvakati. Uyu ndiJesu akafidha 5,000 akamutsa Razaro akaparidza. Ndana nenda pamuchinjiko unoti Jesu akabuda. But vanhu vakakanganwa kuti ari right ndeuti. Kana Mwari ati ndezvako, kana Mwari ati nyaya iyi ndeyako, kana vanhu vakawandisa vanokanganwa. Sasamba takati ndinamatire ndine vanhu ndine mari dzavo ndoti wakanganwa iyi manje haina. Spiritual fraud. Kuna akatonzi naElisha tengesa mafuta ubhadhare chikwereti. Anointing iripo but ndeyekubhadhara chikwereti. Anointing haivhari vanhu kumeso ayo nokuti inzwa newacho akakweretwa antonamatawo. Mwari ndewe munhu wese. Akadai wewe chete tokuwara chinokuwadza. So ripoti yevarume Mwari ndio yaakamirira kuti vhangeri ndakakupai mune uchi nemukaka, but vakomana ngavaende timbonzwa. Mwari ndokubvanzwa vashumiri 10 vasimuka. Sapese pane ushumiri hwechokwadi hwenhema hunenge hwakawandisa. Saka pane danger yekuti uzive kuti kune shuwa ndekuti nhema dzinowanda ende nhema dzinenge dzine evidence iri natural kwete iri spiritual. Avari kuti taona magiant hamupindike ndotena inhema munopindika nokuti Mwari atovatendai ndemei. Joshua ari kuti they are like bread. Vanhu vese ufunga kuti vakatarisa kuona magiant they will believe the 10. I remember preaching last time a wrong voice in the right garden. Kuti even mumba maJehovha munogona kumuka ushumiri usiriwo. Zvata kutotyira mwana wesangano akasakura pakunamata kuti unozoziva here kuti zvichina Mwari here ndezvechechi chete. Hamuzvizive. Vanhu vakarambiswa vakadzi naMozisi. Svika Jesu auya vachirambana vanhu vakatoti kuna Jesu, Mozisi aititendera izvi kuramba vakadzi, iwe unoti kudii? Kana Jesu hazvina kudaro kubva pakutanga, chabatanidzwa naJehovha hakuna unopatsanura. Vaviri vachava nyama imwe ndiJesu. Izvi Mozisi akazvitaura aona kuoma kwemwoyo kuda kuti maita research yemukuru. Mozisi aona kuoma kwemwoyo yenyu ndopa akati bheta mupote muchirambana ikoko. Iwe waifanira kungoona kuti ko iye anorambawo vake anoparidzire kurambana ndopa aitorora vamwe. Haunonzwa kuti akarura in Ethiopia ana Miriamu akatotsamwa akatowedzera vamwe but achiparidza rekuti vamwe mupote muchirambana ikoko. Iroro rikavarerukira nokuti vanga vaonekwa mwoyo yavo. But let me tell you, mwoyo wako hausiro wandaona. Ndiri kuparidza zviri pamwoyo waMwari kuti mwoyo wako unatswe neshoko raJehovha. Mozisi aipota achiona mwoyo yevanhu kuti ndikataura imanje aite, ndikataura imanje aite. Ya ushumiri hwake wanga wakaoma. Ushumiri hwaJehovha ndewekutaura pfungwa yaMwari nokuti ndo inoponesa. Unoziva here kuti wrong voice in the right garden inotiitira mushe pakudai so kuti nenyukawo inotoparidzawo kudya. SaMwari akaparidza kuti unodya yese wosiyawo, nyoka yoparidzawo kuti chidya wakasara. Kunenge kupedzisa semono yakatangwa naJehovha.
Pastor Snake vanenge vatobata vakatangira nyaya vakungopeta nononzi kupeta semoni kuti amama sirwo uyu ndo utokirira chava zvango balance. A wrong voice. And the devil will continue to fight people from the pulpit. You continue. That's why Jesus akati kune vanhu vakaenda kuna Jesu taona masora muwiti tonodzura zvikanza regai zvikurirana kuda kuti masora ari kuwanda, masora muwiti akawanda. They are fighting the real wheat. You are masora. And the problem ye masora ne wheat zvese zviri mugrass farming. Problem ye heresy inenge ine church yakatonyorwa kunzi Jesus. It's the same family. Zvinhu zvacho ndezvekunamata namata zvekuti ukasaziva unotofunga kuti Mwari arimo. Anenge achitaurwa kwete kunzi anenge arimo, achitaurwa nezvake. Wakambopinda kwakadaro unotaurwa nezvaMwari kwekuti haaoneke kana sign, anenge anenge ari kunyewa. Thank you. Thank you. Uwepo hwaMwari ukavapo vakatapwa vanosunungurwa. Toona kuti mukuru ari kutaurwa asi kunyewa aripo. Manje tafamba taona achinyewa zvisingaiti. Regani pasiya. Handidi kuti ubude yenyu ungopfuura nepo chete. Bari zvinongorwadzawo so. Ungopinda kunonyewa Mwari. Nokuti ahambozviratidza vanenge achingonyewa every Sunday. Mwari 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 Mwari. Uzamirira umuona mafa. Varume hama, mhepo haioneke hongu, but sendi tiziva kuti iripo. Tinoona miti ichisheka so. Mwari haoneke sure, but tingazivawo sei kuti aripo. There must be a shaking among people. Something must happen within the people. There must be a sign. Sign ichishaikirwei. Zviratidzo zvichirambirwei. Saka varume 10 maonero avo maonero ari natural, but vanotenderwa kuparidza manje. Mumwe anoenda nekona iyi, vanga vakawanda kavana vaIsraeri. Mumwe oenda nekona imwe nekona ine. Saka uri kuona kuti vane shoko rechokwadi tu. Kwese kwavachaenda kunenge kwatosvikwa ne10. Ari kufamba kutizona azviita. Vanhu vakachema usiku hwese. All night yekuchema wrong message. Vanhu vaparidza according to natural mind. Azviita hatipindi, Mwari ada kutikuwadzisa, ada kutichekeresa. Mune majaindu mampindike. Vachipinda mukati mevanhu vampindika azviite. Rambai azviita. Tu vachiteera kumashure. Tinopinda kanhama dzangu. Unoti vachanzwiwa ivo. Simba rekushumira vanaro vachishumira kusapinda. Ko uku takabvirei kana maakushumira kusapinda? Isu tafamba 40 years. Aiwa mfundisi ndibatsirei. Moshumira kusabudirira. Indakabva kunyika nenhamo. Dai makatireka zveduka. Takasiya nyika nokuti yaititambudza. Touya kwaMwari hamuchataura zverugare. Mongoti toramba tichitambura ini kana ndabva kuEgypt tofanirwa kuparidzirwa rekungopindawo Canaan. Handidi tena vanoparidza kuti hatichapinda. Makumbo azvimba nekufamba so. Iyo takamira doro taivharwa kaizvo. Daizo takatovharwa so tikasiya. Tikati mweya mucheni ngapo tachitivhara manje tione maresults ekuvharwa naHoly Ghost.
Hamunawo zvamakasiya here? Monzonza muchapinda. Vafundisi tena havaita. Vanoparidzira vanhu rekuti hatichapinda. Isu tanzwa nekufamba. Tanzwa nekufamba kubva kuEgypt. Wouya 10 woti hamupindi ende kurwadza kwavo manje. Zvanzi vanga vakatakura mizambiringa. Vachita hakupindika. Vati vachinuma. Hakuite haiwa hakuita. Obva unoziva kuti heresi. Ukanzwa wese anoparidza achishora motikari. Kazhinji anayo. Mota ina basa, dzimba dzina basa. Mutarisei paanoenda kuda. Unopinda mota yake. Achienda kumba kwake. Ari kukuwadza vanhu. Anozoti iroro rinofadza vakawandisa. Arisimudzire vakawandisa. Vakatakura mizambiringa vachiti hakuite. Imimi kana matombo manager muri 12 kunospenda 40 days muri mukatu mukadzoka mune mafruits hamuna kurohwa hapana kana ane bandage kana chivanga kureva kuti mava muchitotyiwawo zvenyu muri 12 hamuna kuroveka muri 12 nemagiant UI. What more tikazoenda tese iyi ndo sempo iri pachena zvamanager yewane 12 4,000 kana 12 vaita success muKenani vakadzoka nemaresults. What more the rest yasara? Sure, uri bvuma iwewo rekunzi hamupinde. Ivo vadzoka vane zvinhu. Ini wandobvuma achiti hatipinde. Munhu adzoka bhurugwa rabvaruka nekurohwa. Akaita ari kubata kudai so. Shaya yakazvimba so. Kuti hatipinda aiwa hadziita hatipinda. Ine zonoti ndokushumira manje. Kana vanhu varidza kuti mari haina basa. Ukaparidza une suti hazvinyatsomeka value. Uya dumbu riri panze. Wakaita bhurugwa rekubata so. Une masiripasi kuti mari haina nebasa rese. Kuda kuenda kumusha. Ari kurara mavhangeri anoparidza. Kuito zviro chinyepera vanhu. Shuwa undibvira kuti hamupindiki iwe uchinuma. Imba ina basa iwe unayo. Unotamba iwe. Tena havasi kushumira musha. Mwari akagona kuti vadzoke vakatakura evidence kuitira kuti evidence ikurire kutaura kusiri. Ndo chimwe chinokurira. Tina vamwe vaite vakadzi havana nebasa rese. Ndakazomona ane ringi muchato. Zvisina basa mangatogara nazvo pasi mukatosainirana. Anyanzonoti hamino chinenge chichitsvagwa chii pakutaura zisirizvo. Mari haina nebasa rese. Ndomboparidza kuti haisi mari yanga achishandirere. Siyana nayo. Haina nebasa rese. Understanding yemunhu evidence ndo ichakuratidza kuti zvaari kutaura ichokwadi here kana kuti kunyepa. Vakauya vakatakura mafruits vamanager kutora muland yemagiants. Iwe bhaibheri rinoti ukapinda mumba memunhu uchida kuluta property, first thing you tie the giant. Murume ari mumba mukuru ndiye waunosunga oluta property. But inzwa havanawo vakasunga vakaluta mafruits. Brought already, it's a sign there was grace available. Hapana atakanzoti akabuda achimhanya awanikwa achitora mazambiringa munhu. Vaita sekunge havasi kuba. But ushumiri hunobuda papi? Mweya wekusapinda. Mweya wekuda kufamba.
nokuti vatadza kupinda kudaro havana kuti tofira pano vakati taakutsvaga mukuru wekutidzorera kuda kufamba munofanira kukufambawo shuwa vanhu 40 years hatichapinda taakuda mukuru wekudzoka naye munofira muroti mukarodzima 48 mumwe anofira muroti zvaakuchida kuzorora upinda mudestiny yavo. Caleb and Joshua, they had a different spirit. Wakati varume we are able, they are like bread to us. Chingwa wakati kureva kuti ndine revelation pamusoro pezvinhu zvihombe zvamuri kuona zvidiki. Shuwa meso enyama ari kuona zvikuru. But munyika yemwe ndiri kuona chiri chingwa zvinhu zvidiki kwatiri. Isu ndisu magiant acho. Nokuti mumwe akaona picture ya David na Goliath. Anofungidzira kuti hondo ya Goliath mugiant neka David kadiki. Sure picture yeyo ndo yawinayo pamaonero. Let me explain the revelation of the story. The real giant was David. But results they show. David na Goliath giant ndiani? Ukati Goliath ndizvozvo. But ukati David ndokubata ruoko. Why? My results they tell. This one is a giant in the spirit. It's what Goliath. Aitoshedzera kuti sarudzai murume. Ndikuda murume. Varume vakabvunza kuti pane murume ere pana. Aishaika ka murume. Goliath aichinya. Aiudza varume sarudzai murume. Varume vakabvunza kuti pakati pedu aripo ere. Murume ushaika pavarume. Iye achiziva hake kuti ndikarwa nemurume ndouraya. This was a battle inodiwa negiant in the spirit, not a man. Yes. Dai murume akaenda apairohwa naGoliath akafa. David was not a man, he was a giant in the spirit. He was anointed. When the anointing is upon you, you are a giant in the spirit. Report kana yauya. Pane zvaunofanirwa kutarisa pane ari kupa report. Nokuti vanga vakatakura mizambiri ngeyo kuda unotora. But vachiparidza rekuti hakuite. Ko mambo torirei kusingaite? Mambo kwanisa kutora sei nzvimbo yacho isina kumira musha? Masviko wana zvakanaka nokuti hanzi vakawana akatokura akaibva. Havangauya mugood season. Svika zvakaibva. Iwe unoziva kana zvinhu zvakaibva. Muridzi wemunda ndopaanenge akangwarira munda wake. Ndopa anopota achitarisa kuti kumunda kwaitikei kana zvinhu zvaibva iri season yekuibva. Nguva yekukohwa ziso remunhu riri pagoho rake. But ndo time yavakanotora michero munguva yekuibva kwayo. Kureva kuti vairindira vava variko. But type yaipinda iri 12 ndo yavaivhunduka kuti vanhu rudzi. Grace was available. Take advantage of the grace. Yes. As I'm preaching now, grace is still available. Nakati usaite mistake seimwe tsotsi repamchinjikwa rakaputsa denga. Denga rakapindwa nemumwe waiba naye. Matsotsi ari 2, wani rakanzi naJesu unoenda kudenga. Mumwe hana. Kuba vaiba vese kudenga akusara. Denga ranga raboka. Autonzwa Jesu audza mwako ndoenda. Kongo ndikudawo. Ndodzino kusiya nyasha dzichienda. Jesu ataura nerimwe tsotsi riruko. Tiri kuenda tese manhera nhasi kuparadhiso. Iwe ngoramba ari zii. Ikoka kunyarareka kunge kunzwisisa. Unoda kutsva chete. Unotaura ukandiri kudawo.
achiramba rekuenda netu iye aitofira vanhu vese tuwashoma akatadza kushanda nemukana wangori available. It was a great opportunity. Ichanzi yavakatowaniswa weiyoyo kutofawo pasaidi naMwari kuti Jesu apa iwewe apa funga iwewe ukagara musemuraini nachiyangu kufana kwanoita ava semuraini naJesu semuKalvari. Pamunoimba kuti pachikomo cheKalvari kune matsotsi akaparasvika nyasha kaidzoka paGorogota pakaendwa netsotsi baba mukana mumwe ndaubva atoutambisa ipapo. Jesu ari kutaura kuenda kudenga, iye ari kuti kana uri mwana waMwari tiburutse. Jesu akati uyo achiri kuda zvekuba futi itadototi tiruwe pasi anotidzokeri uyo aedo. Wrong request, right place. Inzwa rimwe tsotsi, kana maakuuya muumambo hwenyu mundirangarire, uyo haachada zvepano nokuti aruziva kuti patiri pano ndepeu hapasi pekudzokerawo. Kana tatoo pano taakutoendawo hatichadzokerawo. Uyu manje ari kuona beta kudzokera futi. Wrong prayer, right place. Yes. Vese vari tu vaiba zvakafanana. Jesu haana kuitira rimwe tsotsi favor nokuti rakaba zvishoma nokuti hapana paakabvunza kuti waiba nezvei. Yowaita zvema-DVD, yowaitawo zvemafoni. Pamwe akatotorwa ndiaiba chaizvo. Akatadza kushandisa opportunity. Grace was available. As I'm preaching now, grace is still available. Take advantage of the grace. Nyasha dziriko. Mwari vane nyasha neupenyu hwevanhu. Take advantage of the grace. That vese vari kunamata havasi kukomborera Mwari, vari kukomborerwa naMwari. Kana kuti ndiwo uri kutoshotawo munyaya yacho, kana kuti Mwari pane chaari kushota kwauri. Iwo ndiwo uri kushota pazvinhu zvinofanira kuva kwaari. Amen. Life yemunhu asiri muna Mwari. Let me explain. Unoziva here kuti munhu anogona kurarama asinganamati achiraramiswa naMwari. Zvinoita ndo saini yekuti ane nyasha. Iwe usinganamate zvako but achingoti imbochoka. Achitarisira kuti pamwe ungatendeuka. But nekuda kwechipo cheupenyu unofungidzira kuti Mwari ari kupuruvha kararamiro kwauri kuita. Ugefa hwese neutsotsi uchirarama usingafe ototi saka Mwari aunyatsoziva kuti zviri fair. Because there are times yekuti unojustify a sin nekuda kwekuti hauna punishment yawasangana nayo. Worara nemusikana uyo woparidza wotoona mweya muchena achifamba wotoona kuti saka itori bho stereki. Saka inogona kuita ungopasi. Unoziva here kuti Satani ariko anorarama haana mati. Saka usafungidzira kuti kurarama kudai Mwari anenge achiku Satani anotorarama asina Mwari, akatosiyiwa naMwari but ari kutonza. Saka unoona kutonza wakasiyiwa. Hallelujah. Amen. Satani sanotomukawo mangwananiso achifamba soko. No kana chechi anopinda but tiri kutonza. Saka ngwarira kuti pamwe uri mukategori iyoyo tonza zvisina Mwari mukati. But paunofa unonzwa kuti Mwari aita kuda kwake, Mwari anotovhunduka kuti dzadzichiripo leti. Evil report yakapuhwa nevarume 10
vakuudza vanhu kuti hatipinde last minute. Rega ndikudze hama, zvandatadza inini handizvo zvandingakuparidzira iwewe. Ndichakuparidzira zvinogona Mwari, kwete zvandakatadza inini, ndokuti Mwari agona. Ini ndikasava nemota handikuparidzira kuti yemota haisi nyaya, zvemota hakusi kunamata kuzodii. Mufundisi hamuna mota, nyararai nyaya dzemota chete. Nokuti inzwa problem yatakuita. Ndakandiri baba vari right mini. Ndine mwana wangu musikana anta form 3. Akauya nebhuku remessages kanzi dead. Ndiwekerei. Ndikati dzinondinetsa. Handina kumuti dzinonetsa. Dzinondinetsa, inini baba wake dzinondivhara. Mwana akabva aziva kuti saka dzinowekeka mudhara chete ndiye asingadzikoni. Nokuti denda kamuti dzinonetsa. Haana kwaizoenda. Because aibva akonkuludzwa saka hadziti. Oza une zvinhu zvawakarizaina nokuti leadership iri pamberi pako yakazvitadza ikatoparidza kuti hazvigoneki. Chandakundikana inini handiudze vana vangu kuti hachiitiki. Be a good father. Joseph anoudza vanhu kuti imi mauya kuno kuEgypt, Mwari achamutsa munhu futi anokuburitsai muno. Great anointing ndinayo, I'm a true man of God. But ndiri type inokunzai kuno. Kune mumwe akazodzwa futi achakuburitsai kuno. Mwari mumwe chete. But basa ratiri kupiwa rakasiyana. Saka vana vangu zvamurimi mungazoramba kuti mundaraunda akatiudza kuno, iye anenge amuka ari correct. Ndakati ndozvanetsa mugeneration yedu. Israel zvazviri easy nokuti vaifamba semhuri. Mazuva ano zvazvisi easy nokuti madenominations. We are not like a family. Unoziva here kuti vanhu vanogona kutomakirana yekuti haupinde yavo. Kwete kuti uri wokunyika iyo haupinde yedu izvozvo chete. Angatofambidzana nechidhakwa utovenga mupostori. Anototi Jesu hadi kumunzwa nekuti apinde yawo ototi uya ari nani. Chikonzero pane dzidziso dzatei takapiwa. Let me tell you this. It's high time the body of Christ must become one. Yes. Satan anotofighta unity iyoyo nokuti ine simba. Let me show you the power of unity. Kusikwa kwemunhu Mwari haana kuti let there be men. Zvinhu ndozvaakadaro. Let there be sun. Let there be light. Let there be chakati. Achingotaura zvichiitika. Akusika munhu pakagarwa dare. Let us create men. Hallelujah. Kureva kuti Mwari akalinda muunity kusaburitse product inonze business. Nokuti munhu waari kugadzira wacho vanhu but munhu. Amen. He created them male and female. Hallelujah. Ari one. Amen. Kureva kuti ari kugadzira zvinhu tu. That's why let us create men. Kureva kuti haasi kugadzira one. Vari kugadzira wakawanda saka anotodawo timu yake yakawandawo kuti ipindire munyaya yacho. Saka munhu iproduct yeunity yekudenga. Yes. Unoziva here kuti testimony yaMwari iri pana Genesis 11, testimony yaJehovha. Pavanhu vaivaka Tower of Babel. Amen. Vanga vasinganamati. Vaida kuzvitsvagira mbiri. Amen. Kuvaka hakuna kuipa. Kuzvitsvagira mbiri ndokwakaipa, pride yakaipa. Amen. Kuvaka hakuna kuipa. Saka vakada kuti tikada kuvaka kusvika mudenga tozviitira mbiri. Pamwe vaida kuenda kudenga unongoziva vanhu vakangwarisa. Bozi vaida kuvaka zvokutoenda kudenga chaiko kwete mudenga kudenga. Vaida kupinda neubhirita. Vaida kumushoka mukuru kuerekana wavo. Tapinda. Mwari ndobva ati vanhu nokuti vane mutauro umwe uye vanowirirana. Hapana chavangaronge chikaramba kuita. Let us go down. Ko Mwari anoshedzerei vanoti let us ndaanani. Ko adingodzika yega ovhiringa chikwata ichi. Uri kuonere simba reunity. Rekuti ona Mwari anotodawo yake utimu.
let us go down and confuse their language. Sava na wanakutorerwa zvidhina kana mabhara vakangochinjwa mutauro chete pakasavakika maresources aripo. Uchaona kuti ndo vanhu vazhinji mulife maresources anawo abudiriri pane chakabviswa ichocho chinenge chidiki but chine nyaya. Mutauro wekudenga shoko raJehovha unoziva kuti shiri yakatoda kuti Mwari ataure kuti isumuke ibhuruke. Iyo iri shiri let the birds fly. Yanga ato shiri kugara but hapanga pasingasumuki. Uchaona kuti mapepa ese unenge waunganidza hapasumukike tsaka. Shoko rekuti let the birds fly, Mwari akutoisa deliverance kushiri dzatadza kusimuka. Ukaona yakutonzi birds ishiri mapapiro atopo dzirongoramba dzichiwaya pasi. Mwari ndobvana kuti timu inofira pasi akutoda tipote tichitaura nayo ozandisaka Mwari achituma vhangeriso timbotaurawo nayo. Mapepa waunganidza but unoda shoko raJehovha. Shiri ndokubva yapiwawo deliverance mudenga imwe ikasara. Mwari ataura kuti birds haana kuisa koma birds chero iri mugurupu rebirds ngaisumuka. Ostrich ndobva yaramba haina kuramba kuva mugurupu yakaramba kusumuka chete. Uchaona kuti uri type yekubudirira but haubudiriri. Aya mugurupu racho urimo ndo anonzi magai patauni chaiyo chaiyo vari unotoona kuti hapana iripo but tiso akomana wacho. Ostrich watadza nei kubhururuka. Mwari vati let the birds fly. Chakutadzisa iwewe chii kuzvitarisa a long neck inotena mutsipa soko inoona zvidumbu kudai makumbo maombari yobva yaparidza rimwe type yedu haina kwanoenda. Ndofunga ndiana Jesa vari kutirehwa zvichitoenda kupi nekusimba kwese. Iwe utori mugurupu rebirds zvako ukanzwa Mwari achinzi anosumudza marombe ukangozova kuti uri rombe utozva kuti ndakutosumuka. Hapana kunzi rombe riri nani marombe. Apandisara saka kwana mukadzi aiva neissue of blood iye anga akangwarisa manje haana kunamatirwa akazviporesa zvekuti akatozoshedzwa apora kudhara. Jesu akatovhunduka kuti pana atora simba pano no kukumbira no protocol back door healing. Jesu akatorisawo kwachienda munokwa kungouya ta akutoenda kumaraini zvikanzi pana andibata tuda testimony pana but unoziva here kuti mukadzi uyu zvinhu zvaziziva kupi. Let me show you. Let me help you. Ariko we12 years afa Nokutenda ati ndora vhangeri mazvita ni Mwari vakukomborerei vakuitirei nyasha mazvita